Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Timu yangu ndeipi? Mukuita sei? Eka tadzoka zvakare, zviri kupisa naSkimbo. Aiwa ka, zviri kupisa, tokupai timu yangu. Pasati tapinda pane zviri kupisa zvanasika, mongobayo button subscribe so that musare pane zvese zviri zvichiitika zviri kupisa paZokoto TV, handiti? Asi kana wanga wakasubscribe kudhara zvako, aiwa, ngoma ndiyo ndiyo, tikosifambira nyaya dzacho, handiti? Tiri mumastreets, mastreets ari kupisa, boys dzangu. Chimwe changu ndechekuti landlord angouya otsonga ndodoti hanzi buda mumba imomo. Ndakapa fantan notice 4 months ago. 4 months dzacho hapana akambondiudza kuti mapuwa notice. Even iye landlord wachinge atombomuona tichitaura, chitonditi agadzirisa naye, but anombobvira ataura kuti pauya notice. Saka now ndonzi buda mumba like now nevana, hakuna kwekuisa vana. Handisati ndatombotsvaga imba. Ndingarambira hangu kubuda mumba memunhu, but dai ndipo time nditsvage kuita sei, kwekuenda nditsvaga imba yacho. Fanisano wacho anombobvira andiudza, ingonditi gara iwewe pamba ipapo. So fanzani ngaasadaro, ngava regera kuitira vana vake utsinye. Zvinozonakidza kuti ndiende pasi pebridge nevana iye ari munhu. Chimwe changu ndechekuti landlord angouya otsonga ndodoti hanzi buda mumba imomo. Ndakapa fantan notice 4 months ago. 4 months dzacho hapana akambondiudza kuti mapuwa notice. Even iye landlord wachinge atombomuona tichitaura, chitonditi agadzirisa naye, but anombobvira ataura kuti pauya notice. Saka now ndonzi buda mumba like now nevana, hakuna kwekuisa vana. Handisati ndatombotsvaga imba. Ndingarambira hangu kubuda mumba memunhu, but dai ndipo time nditsvage kuita sei, kwekuenda nditsvaga imba yacho. Fanisano wacho anombobvira andiudza, ingonditi gara iwewe pamba ipapo. So fanzani ngaasadaro, ngava regera kuitira vana vake utsinye. Zvinozonakidza kuti ndiende pasi pebridge nevana iye ari munhu. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita.